Batomboti wabata mari iwewe. Chichi tinotanga kuya mubrain mako tomboti wabata $100. Wakambobatawo mari inosvika $100. Yes. Saka chii chinotanga kuya mubrain mako wabata $100? Dombo. Mafaro pamberi. Izvezvi ukatopiwa $100. Chaunotanga dombo. Years old. Cause my relationship unombozvifunga here kana kuti uri mu relationship. Vanhu verume vane mahormones kutonzwa kudawo munhukadzi. Kana iwe ukabatwa mahormones iwe unofila sei? Unoita sei? Ndofila kuda happy izvo zvandira. But mmoyo unoitira mari. Padazo zvikwanisi zvemari pari madeni sina panguva yacho iyoyo. Ndokuna kuti ndinorowa rangu ndi mabhesi. Zvobo zvakanaka. Wotopona hako. Ndopona hako. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba afutaure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so chinorongwa nemadowanizile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi sana angotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga ari pavaitesa musika ndobva vato nizvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold Alright, so nhasi tinani panapa? Zita ndiani? Zita, my name is Tawanda Mwendamberi. Tawanda Mwendamberi. Yes. Tawanda Mwendamberi kumusha nobva kupi? Kumusha nobva kuShamva. Shamva. Ndo kunobva wabereki wako? Ndo kune dzinza rekwangu ini. Alright. So kuno kuChipinge wakauya sei? Kuchipinge kuno ndo kwawanikwa momzo wangu. Alright. Ndo kwanakakura ndikaberekerwa. Alright. And then chikoro chako chakamira sei? Wakasvikira grade dani? Chikoro ndakasvikira grade 2. Grade 2. Grade 2. Alright. Chii chakakutadzisa kuti uende mberi nechikoro chako? Chikadadzwa nini mberi nechikoro handiziwe mudara. Handiziwe. Vamwe vanotadziswa nemaschool fees, vamwe vanotadziswa nemisikanzwa, vamwe vanotadziswa nekuti maybe hakuna munhu anomuriritira. So kana uchita uzive wakazongoona usingachaenda kuchikoro here? Izwa mukoro. Nyaya manditaura yakanyaka. Toda kuenda mberi ndo panotangira kuti kuenda mberi kwenyaya yedu ipapo. Andika. Andikwazi kuenda mberi kana musiwa ndibvunza mubvunzo imi mandika. Kuti reason why? Muzwa. Inini mudhara ndakaenda kuchikoro paSingizi. Apo paSingizi primary school. Pamutikpanda. Ndakatangira chikoro changu grade 1 up to grade 2. Muzwa. Ndobva ndifewa ipapo pakuti ine zvandaita inini kusati kwangu ini ndakatanga kurowa dombo andine 10 years. Muzwa mukuru. Wangori dzidziswa nani pa 10 years? Pa 10 years ndatava nomwe mukoma nanzi TK ari kwa Mutare. Aigara pasati pagonye pachipori chirapa chaugawa izvo izvi chiraya choda kupinda kusasu. Paigara ipapo. Gonye wemunomwe? Gonye wemunomwe. Anzi TK. Ndi munhu akanisa dombo. Kubva watotangawo kutodai so. Uona. Saka chikoro nana kutowanda. Chikoro ndi bomzo akandima mari yeschool fees nobody school fees kuchikoro. Asaenda kuchikoro mana wanda murod. Mari yeschool fees yayi munadini munadya yese. Wotenga dombo. Tenga dombo. Yes.
Sando zvakazotokutarisa kuti hauchatodi chikoro. Bandisanda kuvhunza zvimwe kumberi. Asi iwo pauri paugere ipapo right now wakura. Hausisiri grade 2. Chikoro unombochifunga here kuti unochida? Chikoro mundani toshwira nchiona vamwe vanhu vachienda kuchikoro vakadai so vana vabereki wavo vachiperekedzwa chikoro ndotoshwira kuti dai ndiriniwo ndakadaro. Munzwa dai ndiriniwo ndikuperekedzwa ndakabatwa rwekuenderwa chikoro. Munzwa pandiri panapa kuti ine dzidzo yangu ndakuendera mberi yakafa yagumira munzira. Ende zvinhu zvaunotodemba iwe. Zvinhu zvandotodemba inewe dai ndakadini ndakaziya ndaudi ndakaendera mberi nechikoro. Kana kubudikidza kwekuti dombo ndo rakandishaishira inini kuti ndisane kuti chanepinde chikoro. So tell me, saka iwo chakazokuita kuti uite chigunduru, iwo wati hanzi amai wako wakaroorwa muno ukazvarirwa muno kutaura kuti mune musha kaimo. Saka iwo chakazokuitisa chigunduru chii? Wakatsamwei pamba? Chakanisa chigunduru mudhara ndechekuti inini ndati ndaibhaisa pa 10. Munzwa here kubudza ndodomona ndairowa inini. Ndobva ndabhaisa pa 10. Ndati mari ikasvika pa table nezopamba mumba mana ndati umwana mumziri inotora mavheji. Inotora mafuta mumba. Mari inosvika inoona iri pa table. Ndinotora mari ndodimba ndabaya. Ozochidedza kuti taku. Avachandioni munhu adi atoenda. Atorowa pasi. Uona. Ndokudza kwedombo ndairowa ini. Sando zvakazokutuma kuti handichadi kugara pamba panapa. Waundozviitira zvinhu zvako wega. Pamba izvo nanhasi handina matanapo. Pamba izvo ndakabva nezuro kumba kwangu kugaza kuna mumuzi wangu ina mudhara wangu. Asi ndinokosvika ndichiona mumuzi wangu. Ndichidini chibuda hangu kutonasi. Ivo vanoti pachipinge hotel haana basa nazvo pakuti vakatozvitedzawo pakuti inini vakanditsura mwanangu zvokuita izvi handizvideba but inini ndakatadza kuteera ndinikuya ndakatambisa mukana nenguva. Waane makore manganiyo uri mumastreets? Ndiri mustreets ndakanezvekuma 8 years. Ungorimo chete? Ndiri mustreets. Kutaura kuti kubva 2018 ndo kwakapinda mumastreets. So iwewe kana uchiti amai vako havasina basa nazvo murume imbori wangani? Ndakava ndiri 1 mudara. 1. Kudzinza kwangu rakubangu akasharikira ndakava ndiri 1. Kutaura kuti iwewe I think wakavanetsa zvekusvika pakusarenda because mostly vabereki kana vane mwana 1 mwana iye anodiwa singaiti. Vanombokuratidzawo rudo here kana kuti vangasitomborena newe basa newe kubvira uchiruwanaro but ndinobaiza. Ndiono ndokubudikidza kwedombo randakarowa inini ndinoda kuti Mwari wandibatsire. Sana nhasi uchiri kungorirova? Nhasi izvezvi izvi ndikubhowanda nemabhiya. Alright. So tell me, ndedzipi dzimwe nzvimbo dzawafamba so far uri chigunduru kudaro? Ndambonzwa uchitaura kuti ndakamboenda kwakati ndakamboenda ndakatanga checheche ndinoti Chiredzi, vanabva Chiredzi, vanati Bechinafu, vanati Harare, vanabva Harare, vanati Gwero, Kwekwe, Kadoma. Kwese uku waizama kutsvaga? Fanga kutsvaga mazvikuramba. But tomboti wabata mari iwewe chichi tinotanga kuuya mubrain mako tomboti wabata $100 wakambobatawo mari inosvika $100? Yes. Saka chii chinotanga kuuya mubrain mako wabata $100? Dombo mafaro pamberi. Izvezvi ukatopiwa $100 chaunotanga dombo. Alright. So kwese uko kwawaifamba uko wakakwanisa kumbowana mari? Kwese kwanaifamba mudhara ndakatombotambudzika ndiri muHarare inini kusvika pakufamba netsoka nemasvingo road kusvike paFeatherstone yekuti kusvika ndifike mugwemo Mboera ndabatsirwa nemamwe mapurisa. Uchifamba netsoka? Famba netsoka ndichida kuya chikumusha kuno kuna mai vangu. Pfungwa dzangu ndinoti ndikaenda kure ndofunga mai vangu. Ndofunga mai vangu ndikaenda kure ndofunga mai vangu ndikaka 2 months ndofunga mai vangu. Mai vangu izvipawari chii chiri kuitika nemurume wawana izvo asi baba vangu chaiwo. So iwe unozvitorawo seizvozvo? Inini ndinoona wrong. Our stepfather is wrong.
vakakutadzire stepfather stepfather zvinoitika ndechekuti mai vangu ini vakonetsana bai stepfather andika chiprofita andika vanetsana mumzi wangu ikama kuti ndoda kuti utaenda akuenda chi anoda kuenda asi maandawe awo akaramba nawo munzwa here maandawe awo akaramba nawo ikazi ndokushanda zvekuti ukasvika ikoko ukaenda kumberi ofa wakaroorwa bainawo zvare kana mwana kana waroorwa sa ndo zviri kuitika izvo ndo zviri kuitika stepfather ndiwari wrong ndosumudza ruoko ndizvo stepfather ndiwari wrong ndokushasha zvinhu sei inini ndikutaza kuti chii chikuita kuti ndisagare pamba pane mubereki wangu mai vangu nyakundibara inini chii chikuitika mai vangu kuti wazvitore sechi sechokwadi okuti haa mwana wangu zvaangode hanga kugara kwaari ikokoko taudi kokopo chii handi wataura here kuti iwewo inyaya yedombo inyaya yemusikanzwa ndosaka uchitadza kugara tikuda kunyepera dombo mudara pamwe pacho tikuda kunyepera dombo pamwe pacho mudara but tatikuna mudzidza tatobva isusu pamwe pacho nevamwe vanhu vatakazopuwa tigare nawo isusu vasio kudzidza rekwangu inini yoti wochaita zvinhu yoti wochaita zvinhu mudara pane mine daiso inini daiso izvezvi ndine zvinhu zvangu ndakaperera kana tori kuchikoro kana college university Harare. Saka baba wako haana chavakakusirawo here kuti mwana baba wangu wakashayika ndiri kukambaira chiri kadii kudai so ndopi wakashayika handiwazivi ndakaratidza mapictures ndobaba wako unaenda kumusha kushapu alright zvii zvimwe zvinhu zvaunosangana nazvo mumastreets sechigunduru akasangana zvemastreets amasini kuti musi wasisi hayi vanachamba iwo mabhiyazi iwatari chimwe iwo wawo ndo zvinhu vanosangana zvemastreets ndombo ndakashamba kutodibuka ndikati akarohwa kare saka semunhu akanyorohwa ikonguva yakareba ndinenge chimwe musoro dombo rinokosta for 10 years kuti ripere musoro so iwewo izvezvizvi unoshuvira kuti usiye dombo here kana kuti uri kusipakwa nedombo ndoshuva ndisiye dombo ndito zvakanaka sezvamunoita izvozvi pane usati busy sa tomboti iwewe wasiya dombo anditi hauchabati dombo zvii zvinhu chaunoshuwira kuita muupenyu hwako chaunoti ichi dai ndaisiya dombo ndikatanga kuita chinhu ichi kaichi ndo zvandofarira kana ndo zvandopashoni nazvo kana ndo zvandogona chii chinhu chaunoda kuita mulife ndara ndimi ndoita basa remaoko ndo andoshuwira ini muupenyu hwangu ringe richindipa mari inini ringe richiraramisa mai vangu nyakundibereka inini ngai mukuru so iwewe zvaunofarira any basa remaoko chero remaoko yes alright so wakambonzwawo here nezveprogramu dzemarehab zvafanira kuti kune maprogramu maorganization akafanana nekuti matrix yadai kunetsa paharara iri kutora vari addicted kumadrugs vari addicted kudombo iroro zvigunduru vechiita rehab inonzi rehab andiri rehab yes vanhu vechidzokeredzeka iwewo what do you think about that program asana mozvinzwa bai kutotanga unzwa kutotozvinzwa izvozvi asi zverehab hausati watombozvinzwa kana any rehab but ungadaire kuitwa rehab manje iprogram yekuti unotorwa ndika maybe unenge waona sponsor anokusponsor kuti upinde murehab vokubhadharira ndika wogara ikoko hauna access yekubata dombo kana any drug unenge uchimendwa kuti uve sober until wava sober musisina chinhu musystem mako unozviona sei iraiti mukuru kuti mai vangu vari kumuzvitaura zvamutaura izvozvo zvakatombozvitaura but samai vangu zemunhu anotambudzika vanoshuwira iyoyo kuti ndinge shuvira yapo but mari havana vanoshanda mumusika chitapirawo 50 years kure mwedzi saka havana mari kuti ine rehab unokwanisa kuti ndidini ndipise madrugs musoro asi tomboti waona munhu anoda kukubhadharira rehab unobvuma kuenda ndoda unoda
ndikutambudzika mukuru anditozvidiba chatozvidiba kutozviona pamberi pangu ndikazobona kuti vanorwa madrugs ndikatochiridza ipo kana kupisa imba yacho handitazvidiba. chii chazvakashatira chiri kutuma kuti handichazvidi? Inini ndikati ndinomwa doro ndozoti handicharidi, pane zvanenge ndichiona zviri kundishatira kuti ndizoti handicharidi. Iwo zvinokushatira ndezvipi pakurova dombo? Pakurova dombo 1 kusapinda mu1 mafriends akatibuka 2 mai vangu ndosvika pakuwagaira namudhara wangu kuti vari kunditsoma pamba. Unonge uchitovagaira? Yes. Alright. So mumastreets mamune mechigara munombonatsombogara sei? Kunotonhora, nzvimbo dzakafanana neChipinge dzinedzi dzinotonhora, nguva dzimwe kunonaya, nguva dzimwe kune zvirwere zvinosiyana siyana nenyaya yekugara mumastreets. Unozvigona sei? Ndakakutarisa kudai soka unototaridzika more health kupfuura vamwe vanhu vanogara mudzimba, ende vamwe vanhu vanogara mudzimba vari kutotadza kuwana kana chekudya, asi iwo ndakakutarisa kudai so you look more health kutopfuura vazhinji. How do you do it? Munohasela sei? Mogarika sei? Ndiri mustreets chikundo ndiwane mari yesadza katosvikawo patekawe inotsemurwa huni yokuochi sadza kana nekoini nesupu rova sadza magumbezi unongotiona kuti ndasvikawo kana kuti ndasvika unoshanda kuti mukuru kana mayadzi munhini malo mayadzi andosakurawo apo mundipo chigumbezi andifuki kune chando nasakwe mune pachi chinodzira konyaya dzekuba amumboitawo here zvekutora pakaona pakarasa? No mudara, nyaya dzekuba inini vanozviziva master, handite zvekutora zvinhu zvavanhu ba. Saka muchiona ndichisvika panapa ndine nguva yekuti vanondimisa bhini iri ndichida kudya chikafu ini ndichitambudzika nenzara pabhini vanondimisa master apa apa bhini nenzara. Muona dai ndiri mbavha ndaide bakumayadi ndione mari yechikafu but aiwa no kupinda bhini vokucheneka pamberi pevanhu. Sa izvezvi iwo nemakore mangani? Ndogara patown center ipapo. Alright. Iwo makore ako ekubarwa mangani? 21 years old now. 21 years old. Ko zvemarelationship unombozvifunga here kana kuti uri murelationship? Vanhu verume vane mahormones kutonzwa kudawo munhukadzi. Kana iwe ukabatwa nemahormones iwe unofila sei? Unoita sei? Ndofila kuda happy izvo zvandira but mmoja unachitoda mari padanzo zvikwanisa zvemari pale mari ndisina panguva yacho iyoyo ndokuna kuti ndinorova boka rangu ndiri pabhesi kufamba zvakanaka wotopona hako. ndopona hako. Alright. Saka tikatsvaga munhu anokwanisa kubatsira kuendesa rehab nhasi chaiche tinobaya? Yes. Town center ndopanogara papa. Unobatika papi? Town center pamba nehotel kare ipapo pasaya maroom mashop. Pakapwanywa hapo? Pawachis yapo waize kutanga ipapa pabifi. Alright. Alright. Aiwa. Mwangu walina anodzigamara. Tu ishamwari yako? Shamwari yangu. Makasangana sei neshamwari yako? Shamwari yangu takasangana kubudza nomwe mufana ainzi Mapiano kuti Danimozi yatoma aibva kwatsuro ndo munhu akandirekuta ini kudibva kumba kwangu zaya muno kapfala kakadaiswa ndiye akatokubvisa padheni akatokufurira wacho iye anoitawo sei? Anorowa dombo? Iye anorowa dombo izvi zvikwari kwamutare. Alright. Dombo iri mune mechimborona sei? Rinomboita mari? Dombo rinoita package $3 $5 gram $10. Unomboziva kuti mari yauri kutaura iyi ndane 3 days ndiri muChipinge but iri kutondishungurudza kuti ndiiwane
but kana munorova rakawanda sere mari pazuva roughly pazuva ndiswenda kazvivharira mubhesi ndoda then 3 package yegrams $30 iwe uruzevo $30 imari yakati wandei $30 pazuva unoziva kuti mari yakawanda. Yes. Vanhu vazhinji ava havasoshandira $30 pazuva vari mumabasa. Iwe tomboti $30 times 30 but is it 30 times 30 ndiani? $900 $30 times $30 inenge iri $900. Sa wangu inzwa pamwedzi unokwanisa kubata $900. It's nearly 20,000 rands handiti 20,000 rands. Chero waunoona wechiuya uchidhiraivha mota wechinzi wabva Joni nemagrosari chiche hakuna ari kuhora mari iyo vashoma pamwedzi. Vazhinji vanohora ma6,000 10,000 zvaudipendawo nebasa rake handiwe. But iwo kana uchikwanisa kuhasila $30 pazuva chinenge chichikunatsa kutadzisa kuti yo kana kuti ugare mudheni chairo rekutorenda rakanaka. Ini zvakafanana mukuru pakuti inini ndiri kuti kusati kwangu inini mari yemadrugs inopera chikumba kunini inoita sei mari yemadrugs mari yendorowa madrugs inini kuti inopera chi kurent munzwere ndosaka ndakazvipira kuti ndigare mustreets ndimusikabhati wemari yerent. Rent inoita mari marent anoita mari manormal regular $5 and $15. but izuva rimwe chete ka unenge watobhadhara rent ka. Yes. Then the rest $870. Yes. Inokwanisa kutenga madrugs ka asi uchigarako muroom mumastreets asi iwo unoprefer mastreets. Alright. Aiwa bo pane zvimwe zvaungada undiudza here zvandisina kungobvunza zvaunoda kumbondiudzawo ndizive sezvo handiziva zvakawanda zvemastreets. Mukuru ndezvimwe zvandanasira kuzi ndinobva inini ndakati ini ndiri kuno namai vangu vakandibereka inini mwana wangu anetsa unomunzachi kumusha kwake kushamva navabereki wake unedzidzire kwake naenda kushamba ndaiwa kushamba ndakasvika baba sekuru wangu ndakubata baba wangu unozwa ndobva waditi mwana wangu ini paakafa anaundiudza meshi ndine mwana kuchipenge saka uyo handimuzivo imigarai naye ndagara nababa wangu pamba baba mino wangu ini baba munatovaizwa ndiri mwana chiwe mukoma wake kuona saka ndozvo zvimwe zvinhu zvezvinhu zvandiri kuona ini kuti ndozvimwe zvezvinhu zvinoita kuti nditambudzike ndinge ndichishukudzika mumastreets kudaizo pari nhasi. Natete uri panyanga apa tete fatso aya tete mailiop ari panyanga koita tete fatso ari kumusha kushamba ndana tete wakunda wababa wangu ini baba mune wangu wakashayika 2022 mbuya wangu wachishayika 2024 ndowanigire sadza baba mine wangu wangu wakurwara wainzwa kushamba kuchipatara umva panini chionese zvinhu izvi mamirire zvakaita yanokuona nini baba vangu inini ndo akakonzeresa baba mine wangu ndaigara nawo ini vazuva vachizodii vachichekeresa anobva malawi. Saka vesa timu rese rauri kutaura haridi kugara newo kana kubatsira. Baba mine vandiudza munina baba vangu ini baba vangu vakashaya munina baba vangu ini ndovandakagara ndopo ndakasvikira ndikagara ipapo vakabva vaurayiwa nasekuru wangu inini. Vakaurayiwa nei? Nenyaya yekuti iwo wese uchengeta mwana vati kuti handimuzive. Saka vakafa sei? Chimbotiudza mafiro avo. Mafiro avo tangocheneruka fesi chaizvo kuti unokona ngoonda beauty munzwa
chimama chine black apowanzi kuchipatara aone fenzi yawo yatamba nayo pa next doshi ipapapa asvika bvapuwa epo pakupuwa epo pakaitwa isoruma epo lere kemdasi vawatokusiya sa after vashe wakabva watotiza futi padheni ipapo anaotiza wana sekuru wangu anachihota na sekuru wangu achihota wali pazasi apo pamapuya pazasi apo ndi sekuru wangu achihota waya sekuru wangu ini sekuru wangu achihota ndokachikumusha mushemachi baba wangu ini muzwa waya kumusha and then tapachi pakupedza tapedza kufushira ngazi ayo mukadzi wemwana wangu ndomutionera nachi kumba kwangu ndi baba ndisekuru wangu akudaro kuti mukadzi wababa wangu ngini ndiri ndomutionera nachi ogara kumba kwangu asi mwana uyu wari kuti anzi mwana wemukoma wake andikwanisi kuti kugara naye imi midzochi mwana wamudzosekuru ine mai wake kuchipingi ndokutoona kaita nasekuru wangu ndavachihota vane bookshop iri pakona amai vako kuri kumezha ungafunga kuti vakura sei 37 years 37 yes alright but vachiri vadiki ka yes vachiri vadiki zvekuti handifungi kuti even pressure yekukuchengeta dai vaida kunatsokukutora chaichaivo vombogara newe pasi vangatadzi ko ukambotangawo nekumboenda kuna amai vako wombovagara nawo pasi wawaudza matambudziko ako aunosangana nawo iwewe ivo vokuudzawo zvavanofila pamusoro pako iwewe zvinenge zvakadini ndakatombogara nawo cheya rikatomboonesa but hapana chiri kuchinja pakuti murume wakarohwa nawo izvezvi ani chiprofita ndiri kuona kuti pakuti chiprofita pasari chiprofita ichocho ane vakadzi vakawanda vanawo uona saka mai vangu vakadzimaidzwa waizvo kuti vagarichi pamusha iwo wakazviziva sei kuti vakadzimaidzwa ndo zvemabhurugwa zvawambotaura zve ndakaoneswa iyo ndo vakatiratidza ndo vakandiudza mai aya ndiri kunzwisisa yes alright ini chandoshuwira ndechekuti dai wakwanisa kuwana rubatsiro kozi rubatsiro rwarusi kubva pakuti isusu tokuona tokuti dai wawana rubatsiro but ndiwe mwoyo mako uri kuti uruda kudii uruda kusiya handirika ukakwanisa kuwana rubatsiro utangewo zvinhu zvawataura kuti iwe unogona mabasa emaoko ushande and then ndasvika padhowa apa ndichinzwa chizi dai watry kuzvichinja life chichichi but kumunhu anorova dombo the more I understand ndeyekuti it's an addiction hachisi chinhu chaunosimbisana nemunhu then wobva watotora nhingirikini step down apo uchiti handichabhemi zvinhu zvinotokudana kuti waakunzwa nyota wautoda kudii kubhema you understand so chinhu chingatokubatsira apa irehab yekuti ukwanise kuwana rehab ubatsirike sa isusuwo futi tichazama kudii kuconnecta nevanhu vanoona chirongwa chinechi kuti vakubatsire uwane rubatsiro sezvo wataura kuti unooneka pachiareas but wambotaura iwewo ukati unogona kutisira nhamba dzaamai vako zvinenge zvakanaka kuti utisire futi kuti pakaita rubatsiro rudiwa faster tisaita zvekukutsvaga maybe tomboudza amai vako totora vouya voonesana nevanhu vacho handiti wazvona sa nhamba dzaamai vako dzoti kudii 0775 75 3911 Zabwas. Aiwa takukoro tawanda ndizvo tawanda kana kuti tako zvingori same alright so tawanda aiwa bo ndafara kutaura niwe asi chandoshuwira ndechoti pandozodzoka kuno
maybe unenge usisiri munomu wato pane chimwe chidanho, kwete kuti wadzokera kune wachinja city kuti undotsvaga futi hustling waiziya, but kuti unge wasamwe wechibatsirika ende wapane rimwe level waibata. Because what I like most pauri iwewe ndepekuti your heart, moyo wako ndo wandafarira pauri. Uri munhu anounderstanda stereki kuona kwangu, ende uri munhu ari honest, anobuda pachena. Vakawanda zvigunduru zvetokwanisa kuvhunza zvinoramba zvakawanda andika, but iwo zvawataura ipapapo I really appreciate you. Hope to see you once again next time andika. Alright, kawanda uve nenguva yakanaka. Thanks. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chose chine miko yakaipa chishaye simba unonge uchigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso ndinangendirere chinorongwa nemadowanizile mimwe nemunondo wacho chimanya chimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini pane vanorira vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Tumsani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecontri.